Amai Jilimba mudikani. Shoko raMwari ndo rinofanira kutisimbisa. Mai Marembo, mirai musati mataura zvamuri kuda kutaura. Kwakanaka Mai Marembo hamuye muchishamisira nebhaibheri renyu. Mazvinzwa? Ino ndeyedu Roman Catholic. Mazvinzwa? Saka kana makuda kuzoenda pamusoro pangu inini makutoparidza shoko makutenda fanika muri kuparidza inini. What do you mean? Mwari pendirai. Shoko raMwari chairo rinoti tiri vawadzani, tiri hondo imwe, tiri muviri waKristu. Imi ingori uniform ishi, ini ingori uniform, asi chiti tiri chinhu chimwe chete, hondo imwe yaKristu, muviri umwe chete waKristu. Roma, Hwisiri, Vapi, maapostoli, tiri chinhu chimwe chete. Saka manetswa nemudikani, rese ishoko tinongoverenga bhaibheri rimwe chete iri. Zvanyadi. Iweweka inzwa, kana wauya pano semuRoma, semwana waMwari, teedzera ini zvandinenge ndichiita ini saMai Jilimba. Woteedzera inini kwete maita mai mapfumo masvika zvakaoma. Hondo ndeinei Marembo? Ndabatikana. Nai Jilimba, uri kuona zvaita Marembo zvandirwadza sere? kwaita sei? Mubatanidzwa muyanga kuita mubatanidzwa ndeamuridzi wechibato wemubato wechigara. Inini ndiri ndandanzi inini ndini sazve. Akubva ati pfe achitaura shoko rinorwadza ini. Mubatanidzwa zvinoreva kuti shoko mubatanidzwa kubatanidzwa isu. Achitaura shoko rinondirwadza ini. Aiwa, ndo unonzi mubatanidzwa. Ndaisingonzwa nezvenyu ndazozvionera. Mwari ndibatsirisa taure zvakawanda. Mazviona? Yowe. Dzoreredzai. Ingavanga vachiti ivanga ndovatoparidza kuti asi kana ngatidzoreredzani. Kudzoreredza inini? Ngative chinhu saka muda kungoramba muripo chete. Inini kudzoreredza inini here Mwari ninzwe. Aiwa, zvakaoma. Amai Jilimba. Inini ndini basa. Aiwa ndingoti Satani ari pabasa. Aiwa ndini Satani manje. Handidi kubviswa pedyo naMwari. Handidi kubviswa pedyo naMwari. Kuonana kamudikani. I don't want. Yowe. Zvakanaka rega. I don't want. Amai Jilimba mukaramba muine. Kana waita izvozvo uchitogara naMarembo, uma uchamupinda. Ichechi ndenyu here. Iye Marembo anga achitoparidza kuti ngatibatanei tive vanhu vamwe chete. Dzidzai masikana, dzidzai chaizvo kudzidza chaizvo zvaparidzwa. Uyu mukadzi uyu hameno, iwe Marembo handei. Hameno zvatingasara akadaro. Munhu wedu.